motiregererawo kana kunonoka kutanga chirongwa bhoshongora segment masaisai ambodona asi adzoka papa Isabel nyodzaigejo icho kwade muri ya Zimbabwe rikandi kusisenda kadzipaka tandakadzipata dzalinadzo muri ya Zimbabwe ndini nyaya muri ya Zimbabwe yakaitika mukati meguta reHarare nezuro muri ya Zimbabwe masikati kutaura kuno kwati kuita mukati meZimbabwe kubudiriro 1 extension kune nyaya yakaitika nezuro masikati yemushandi anoshandira kambani vanoona nezvemagetsi vakaenda kunogadzira kubudiriro 1 extension vachizama kuda kugadzira kuti magetsi pane tambo dzakadambuka achibva arohwa nemagetsi ari ipapo zvisingazivikanwa kuti iwo sezvo vari varidze basa kana vachienda kunogadzira tambo idzi vanodhingura magetsi asi vakwira ipapo vakarohwa nemagetsi nedzimwe nyaya dzedzimwe dzanyaya nematambudziko ndini nyaya yekuairport overspill yemukadzi abaya murume nebanga zvekubuda matumba ndini nyaya muri yeZimbabwe yandakataura yekumasvingo yemurume akauraya mukadzi achibva mupisa kukasara gumbo wokunzi ari kuoneka mukati menzvimbo ane bakura ari kufukidza kuti ari kugara umo makazotariswa umo muchibva matoonekwa kuti mbudzi nenguruve dzakapisa dziya imwe nyama yacho rinozo akazosvika akazodzoka usiku akatora nyama iri kuwanika imomo nekapoto kokubikira nezambia anotorara arimo imomo ari kutsvagwa ati abatwa ri murume asati abatwa ndine nyaya yekugoko kubatanidzira notoni yevanasikana vakafirwa nababa vafirwa nababa baba munini musarapa vana ari kukombisa vana ava vana vakura sei vatori kuvarume vavo saka baba munini vakazotrepwa mwana anzi haiwa ingobvuma yes achiudza nemurume wake zvese zvikanzi baba chiuyai tizosangana kugokwe center baba vachibva vaenda kugokwe center kune rimwe sango rinonzi rekwarumwanga zvikanzi baba yatisakani kusango rekwarumwanga zvikanzi nemwana konai tongosangana sei musango imo mugokwe mune maloji ngatisanganei saka yenye baby halo sweet wapaki wona kawedza karipo ndiri kutonorwa baby achidaiwa ndakusvika ndibaba baba motienda kuira yafa vhiri yagadzirwa asi yapera kusvika unopinda mukamba yemapurisa kuzosvika vakunosangana baba muri papi zvikaenda mopinda muchitoro ichi mwanasikana aidya lollipop achisvika pana baba ndokubva vabvuta vatora kalolipop kari muromo memwana ndobva vatanga kudyaiwa kusanganisa rudoshi Zimbabwe ndatimirai muze nyaya baba Isabel vachada kukubatai mushure mechirongwa ichi kuti vakutambidzei nyaya right munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba isina chipomerwa nhamba isinganyadzise nhamba yandiri kureva pano muri yeZimbabwe inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 mukandibata panhamba idzo dzemuri yeZimbabwe munondiwana chikonzero ndo nhamba dzacho manyai paNational FM WhatsApp channel munozvionera kadzimwe dzenyaya dzamakabatirwa kana papa Isabel kana usati wajoina kana usati wakufollowa unongotumira kawedhiro kuti link LINK pama WhatsApp numbers anoti 0712 393852 0712 393852 kana pa 0713 9338 bvirawa munanitive icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndiri kwadi mekufapfaidza muri yeZimbabwe iko zvino zvindapinda rikachimonyudza gejo paka rega ndingoti Harare gwehava notoni delele gokwe icho chiri kubatanidza Harare notoni gokwe chakamira sei muri yeZimbabwe kune murume akashaika but murume uyu akasiya vana vanokwenda kuita vashanu vakomana vatatu nevasikana vaviri vasikana vandiri kutaura ava zera ravo iko zvino zvevanhu vatoripo varume vavo vakaroorwa kudaro baba munini musarapa vana ndiye anoenda ikoko achitaura nevana ava achimirira chikaranga chese sezuva rero baba vasarapamba pachivanhu chedu ndiso okay zvadaro muri yeZimbabwe chakaitika ndechekuti pane rufu rwakaitika rufu rwaitika kudaro mwana uyu akaudza anoti kune dzimwe hama baba vake ava vanogara vachimukombisa vachitaura mamwe mashoko umwe achibva audza umwe akati iwe kwandiri ndona senge ndizvo zvavari kuita but inini vatozondivavarira mashoko avanotaura kwandiri akanyanyisa uye akadzika zvikanzi vari parufu vakaita sei baba munini ava vari parufu muri yeZimbabwe vaiti iwo kumwana vakamubata maoko zvokubatana nhamo parufu zviya zviya vaiti zvakaoma vachiramba vakabata roko remwana zvakaoma sori zvakudhiya vachiudza mwana
Diai inogona kungoitwa nemunhu wese. Yes. Zvichina ndakada sei. Kusvikira baba vazoguma vakuoneka kumwana vachiti, manangu, asi wewe unofunga kuti inini ndinorara nani. Rinove shoko rakanetsa mwana. Ende baba vakazenge vakusenda mameseji kumwana sikana. Kusvikira mwana abvunza kuti baba, muri kuziva here kuti wamuri kutaura naye ndiani? Svikanzi ndoziziva, andi ndiwe here mwanangu Nenge. Mudzimai uyu mwana uyu hana murume. Ane murume. Akarorwa. Okay. Pese paari kukombiswa apa na baba ari kudzere murume wake kuti ndozviri kuita. Anga asati avaudza, ndokubva audza hama yake. Ndobva audza murume. Murume akati bloka namba. Yamudhara. Ndobva abloka namba. Abloka namba yamudhara Zimbabwe. Baba vakanga vakunetsa vachifonera vatezvara. Vachiti ndoda kutaura nemuroora wenyu. Kusvikira murume ati imbova anibloka baba. Mwana achibva audza munin'ina wamai vake. Amai vemwana uyu kufa kwakaita baba, amai vakaenda. Amai vane kwavari kugara. Amai vari kure. Achibva audza munin'ina waamai vake nokuti ndaamai vake. Nevamwe veukama vese kuti ndozviri kuitika kuhama dzemurume nehama dzemukadzi. Baba vari kundikombisa. Vaanibloka. Baba vakatanga kusenda mameseji yekuti mwanangu, inini ndinokuda, tinogona kukuchengeta. Zvakanaka sei? Baba vachibva vatanga kusenda mapictures vachiratidza mutezo wavo kumwana. Manuds. Vachibva vakumbira mapictures emwanawo kuti aratidze mutezo iwo babawo. Mwana achibva ati foni yangu yakafa. Ikatora azvibude. Yes. Iwo vachibva vatumira mwana akati handisi kukwanisa. Audza vanhu zvikanzi mukuwasha nemukadzi zvese. Honai nyaya iripo zvikanzi. Nyaya iyi tikaitaura isina umbowo. Vanoramba. Umbowo hwemapictures tauona. But vanogona kuti foni yakatumirwa amene munhu akaba foni yangu. Baba nehama vachibva vati mwana achibva ati kumwana vabvume. Alright baba ndazvinzwa. Saka ndiri kukumbira kuti tinge tichitaurawo zvine secret, tichitaura kuti sei zvikanzi no problem mwanangu. Baba ari kunotoni. Mwana ari kugokwe kunonzi kugweava. Kilometers mashoma kuenda panonzi pagweava less than kilometers. Iwo baba ava bamunini havana mhuri havana mudzimai. Vatori nemhuri nemukadzi wavo. Vanogara kunotoni kunonzi kungoni. Ngoni vanotoni avo. Ndokune mozi uko. Right. Vadaro zvikanzi all right. Mari dzangu dzikakasira kuuya. Ndogona kuuya ikoko. Kugogwe senda. Iwo vari kunotonika. Baba vachibva vati ndakuuya. Zvikanzi right ndakupinda muroad. Saka iwo ngatisangane pagogwe mangwana. Zvikanzi right. Inini ndichauya ndozorarira kugokwe kwaChifinjelele. Nokuti ndokune dzimwe hama dzakawanda kwaNjelele. Baba vachibva svina vachibva norara kwaNjelele. Varara kwaNjelele. Vachibva vada kunosangana mugokwe senda. Mwana achibva uya neukama hama dzake nevamwe. Vachibva enda kumapurisa. Ndokuripota nyaya kumapurisa kuti honai izvi. Saka inini hakusi kuda munhu uyu. Kumba kwangu yatori noise. Yes. Nokuti murume ari kuzviziva zviri kuitwa nababa. Saka nguva yakasvika kumapurisa baba vanga vatosvika mugokwe senda. Vakutora munhu. Ndopa vakashedzera kuti uri piko baby. Ndakurohwa nechando zuva iri kwaita senge kuri kupfunapfuna. Zvikanzi don't worry kunodziya manje ndiri kuuya. Kombi yatanga ndakwira yanga yabva fieri. Saka yakutopedza kuisa vhiri. Apo vari mukambo yemapurisa kumirira kupiwa mapurisa avachaenda nawo kuambush kuti vanobata munhu. Zvikanzi uri kupi? Ndobva ataura chimwe chitoro chiripo ndobva asvika. Saka mwana uyu akatanga kufamba ari ega. Vamwe vachingona. Vamwe vari vachiona mapurisa vachiro ambush. Zvakatora nguva yakareba sei mudhara baba vachikombisa vachipfimba mwana kuti vazobvuma? Zvakatora nguva yakareba kutangira pano umwe mwana. Mwedzi atingati 3 mina zvichienda uko. But vana vachitombotaura vega kuti kana uchisva kwauri ndozvavari kundiita izvi. But nenyaya yekuti vakazomanikidza vakutofonera vatezvara. Vatezvara vanoti muri urataura nababa because mwana wavo. Vatezvara vaifonerwa ndiani vemwana? Baba vemurume. Baba vemurume wemwana uyu. Tezvara vemwana ndo kuti severe vanga kufonera severe kuti ndoda kutaura nemuroora wenyu. But severe vangaregereka kana baba vachida kutaura nechi? Nemwana wavo. Baba vaifonera baba vemwana komana. Mushure mekunge foni yablokwa. Okay, all right. Pakablokwa foni
vanga vakufonera severe Okay. kuti ndinoda kutaura nemuroora wenyu. Severe vozoendesa foni kusvika mukuru achati alright avo vari kufamba amai kumakunde yekumakunde jekesa musudi muri kupiko pachitoro chakati svikanzi muri papi mupinde muchitoro chaimo ndikwanise kusangana nemi imomo. Avo vafamba vachibva vazoona kuti avo vari kumhiri kwechitoro icho zvikanzi imo wakamira papi kamira pakati mwana ari kufamba ari kuenda kuna baba mudiwa. Okay. Baba baby ndiye uyo asvikapo mwana baba vangu akabata bheki mwana achitodya lollipop rake achisvika ipapo akabata lollipop rake baba chekutanga vasati vagamuchira mwana havana kumupa haki chavakatanga kuendesa ruoko kumuromo kulollipop iri kudyiwa nemwana vachibva vatora lollipop riya vachibva vaisa mumuromo mavo vachipedza kuisa muromo mavo mwana achibva atora bhegi radhedi baba ndobvatanga kufamba. Vari mukati mekufamba mapurisa ari kubva nesaidhi ravo hama dzemukadzi nevamwe dziri kubva kusaidhi kwavo mapurisa anobva aenda nekumberi kuita senge vari kunosangana. So mwana paakatora lollipop akabva atora bhegi rababa nefoni yavo foni yenyu yakanaka. Saka mwana mapurisa vasati vasvika chavaida ndechekuti foni ndiyo yakatakura mumbugu yese yekutakura kufamba kwanga achiita. So mapurisa ndogara ndichikuudzai Zimbabwe kuti vakomana vemabhandi havana kungomuka vachienda kubasa ukaona chisimudzira mabhakiri makepi aya vasikana nevakomana vacho vakatrena mwana sikana nganzi chokutanga ifoni kuti iroverwe pasi kaona sei toda foni iri fresh yakadaro zvairi achibvangudza achitorerwawo foni chisiwa muromo bababa ndobvatora foni yavo. So kuti ivo vakasira kutora foni ka ndibhebhi wavo kamutsva vakasiya foni iripo foni china kabatwa nemwanasikana dhuma nemapurisa makadii zvenyu ndii munonzi nenge sira kati munobva kwakati makaroora kwakati svikanzi wongo mabatwa nemapurisa. Mwanasikana zvese tikumbirawo foni yenyu foni ichibvatorwa vakomana yabhandi vakuita basa. Mapurisa havana kuita ngo vanoziva mwanasikana. Aiwa nguvayo vari pabasa. ZRP Zimbabwe Republic Police. Havo vese amakumakunde yekumakunde amakumakunde vakanaka kukamba kuhama dzemusikana idzi ana amai ndobva vangobudikira nekumberi avari kufamba nepolisi ka vachibva ngodhumana paka kudhumana nana amai lollipop ranga chiri mumuromo ka ndopakatira lollipop achivarovera pasi atoziva kuti chakabvondoka zvese zvandaita zvaioneka. Saka mangwana ndo paari kupiwa mutongo mumatare edzimhosva. Nyaya yakaenda kukoti achibva adzorerwa akanzi izvo mutongo wako uriko musi wa24. Saka ari kupinda madare edzimhosva mangwana. Mhosva yababa ndo zvatisingazivi kune vanotonga kuti mhosva yavakati ari kupiwa mutongo wake mangwana. Obviously vakatumira kamanudes. Yes, imhosva kwekukombisa mwana zvinodiwa here. Mati munin'ina wababa pakuita sei murume uyu? Zamo rimwe chete baba 1 amai 1 mukoma vakafa kanyemba nabhonzo. Kono ini ndinonzi Washington Bonzo iwo kanyemba bhonzo ini ndofa iwo uri munin'ina wangu. Aiwa kwete ndaferi wafa iwewe wafa iwewe kanyemba aiwa kana tiri sisa hapadafa. Zimbabwe machinzwa chenotoni chiri kubatanidza gokwe munoti kuti iliko 0713938538 chimbomirai makadaro batai makadaro timbopinda muchitoro timbotengesa tikwaniseka kubhadhara marenzi kutanga ndaura msoro kuti zvidini mwana wako iwo baba ava vane mhuri yakakura sei mhuri vane mukadzi kana kanganisi vana vatatu ameno regai katizonzwa kuti vateereri vanoti kudini asi paka regai ndibva ndangopinda mhuri yeZimbabwe munzvimbo inonzi Masvingo Makuvaza business and Bikitas district andiriga mhuri yeZimbabwe kune nyaya inorwadza yakaitika but neimwe nzira tingakuti kupera kwayo inenge iri nani. Inzwai nyaya yemhuri yeZimbabwe munzvimbo iyi musi wa 16 mwedzi uno kune mwana komana ane 6 years dzekuberekwa akashayikwa akadisapia vana avo vaifamba vari vaviri mukomana nemusikana. Misha yavo ipadhuze nepagomo nepachikoma mwana uyu akanzi nomumwe murume kumba kwenyu kune bhara here zvikanzi aiwa zvikanzi tine huni zoda kuenda kumba kwenyu but chiyande pachikoma pa undibatsire dzimwe dzachona kana ndasvika kumba kwenyu ndakudzoka undipa bhara ndozotakura ndega. Umwe mwana achibva ati inini vabereki vangu vakanditi munhu asingazivi
anditevere saka ndiri uyu mwana chibatera vaenda kudaro mwana chibasuka chipinda mugomo vapinda muchidukomo mwana anoti kwanzi takasuka mugomo tikaona muine skati yedoro baba vakataka kumwa doro kusvika kwavira mwana akati ini ndakuda kudzokera pai akanditidzokera anditidzokera ndikasvika kuti wanga usiku kwanzi pataka kufamba netsoka pai takafamba zvokufamba zviya tichibva tanosvika pane umwe musha tasvika pane umwe musha vaifamba nababa waripo choo achimwa doro ravo vasvika pamba baba vakavhura dhoo uri usiku ndobva vapinda mumba vakarara vakavhara dhoo mwana anoti akarara panze mangwana makuseni achibva atorwa akapinzwa mumba pamba panoti panga pane mukadzi 1 nevana 2 vaari kutaura navo mazita kuti vanava pane mwana anonzi Nenge naanonzi Nenge aripo ipapo akaita mazuva ari ipapo achigara pamba ipapo anotanga sikabude panze aigara mumba panze aibuda chete kana achinge akuda kutozvibatsira kuchimbosi achipiwa chikafu zvadaro baba vemwana vakabva vafonerwa nemunhu alo makadii zvenyu ndiri kuzviziva kuti muri kutsvaga mwana wenyu no problem mwana wenyu akagara zvakanaka haana dambudziko but kana muchida mwana wenyu tikuda mari rinokunda 700 US zvikanzi mari handina mari yakadaro ndobva vambonyarira vachibva vaenda kumapurisa chirira tiri kuwana mari rinokunda 400 US zvikanzi ndiisire but ndinoda 10 minutes chete dzokuisa mari iyoyo kana ndasvika pandinoda kuti muise nhamba yachona ndichakupai nhamba yandiri kutaura nayo haisike mari asi pane pandichaenda pandoda kuti muise mari but nguva yandokufonera kuti isa mari 10 minutes chete achibva aenda pane imwe nzvimbo yaakaenda ishopu inotoisa magrosari achibva ati chifona ise mari apa achibva paiswa mari 400 US pa 400 pakaiswa 400 achibva tora grocery $20 saka iye akakumbira munhu weshopu kuti ndine mari yandofanira kunge ndinayo but phone yangu haina eco cash ndiri kukumbira phone yenyu yoiswa mari ndobva tora grocery mobva mari pachange ndobva atumirwa 400 US ndobva tora grocery $20 ndobva piwa change achibharwa pasi munhu uyo akandozofonerwa nekuti nyaya yangu kumapurisa maCID nezvese akafonerwa akasvikirwa akati iye munhu yeye pakaiswa mari ndimi here matumira mari mufoni mangu kuti ndizive zvikanzi hongu munhu amunotumira momuziva here zvikanzi no she what munhu akatodi atofamba nyaya yachibva yadaro so aifonera varidzi vemwana achibva vati iwo chiisai 400 US ndikuya nemwana wenyu musasvika zvenyu mwana ari safe vachibva vatumira 400 vatumira 400 zuva iroro mwana anakumira aipoda achifonera abereki muri kupi zvikanziko zvinoti pakati nokuti mwana uyu akambomuti ndichamusiya pachikoro chaidzidza mwana uyu chinonzi Mandela Primary zvikanzi ndopatiri zvikanzi pamuripo makatigarira zvikanzi no sezvo hwave usiku takungoti muchasiya mwana mozotiudza kuti masiya mwana uyu uri usiku mwana akasara ega zvakare haana zvokuitika zvikanzi no problem kana muchiti muri kuchikoro kumba kunani kumba kuna nasisi vangu zvikanzi alright kana uchiti kumba kuna nasisi vako no problem vaudze vanhu vari kumba kuti budai panze mwana asvika ndobva vabuda panze vachibuda panze vari kuona machochi nguva iyoyo vane foni nhamba dzemapurisa dzanga nadzo vakafonera maofisa incharge vakafonera vakomana vasingapfeka mauniform foni dzairema but ofisa incharge achivati rega tizame kuti toita sei vakomana vamhanya ende chokwadi polisi nguva iyoyo vakazama nepaunogona napo but vanga pari parefu mwanachi vachibuda panze vachibva vaona mwana vanhu vari kumba but pavakaona mwana vaitaura nemunhu anganizi light sombe vachitaura kuti light iro pavakaona light pachibva mwana mumasaidi memunhu uyo manga mune mamwe malaiti maviri airatidza kuti munhu haasi ega vanhu vavatatu 1 ari kutaura kuti mwana uyo ne2 vari mumasaidzi mwana achibva asvika pamba achibva fona zvakare zvikanzi mwana mamona mune problemu here yamuri kuona pamwana kuti ari kurwara kana kuita sei zvikanzi haana problem zvikanzi asori badara zvinhu zvakangoitikawo chingiri chitsvaka mari so mwana aripo ndobva atora kuseni mapurisa achibva asvika nembwa vakapakata wanike munhu apai hapana mwana achibva atorwa nemapurisa vachibva vaenda naye kune imwe nzvimbo yechipatara ikuti mwana anoongororwa mwana achinoongororwa hapana dambudziko riri apo waigara kupi ndakafamba netsoka kubva pakati ndakabva pandikatorwa tikapinda musango richinzi huni tikasvika patakaona paine chigubhu chedoro akatenga kumwa doro rake kusvika pakati peusiku tikazofamba ndikadariswa panze mangwana ndio pandikazoita sei pandikazopinzwa mumba asi munhu akanditora patakaenda haaziriye munhu wandikadzoka naye pandikadzoka nawo ndi vamwe
so ndiri kubva kutaura nababa vemwana vachishevedzera kuti nanhasi ndovhundukana kutya kufamba kwevana, kuti kana kune vanhu vane mweya yakadaro yekuti vari kutsvaga mari nekutora vana vedu vozofona vachiti tumira mari yakati tumira mari yakati, ende zvinhu zvake aitoshevedzera kuti don't worry musachikana kuvhunduka. Pamba pakaenda mwana hapasivi, but pane vana vanotoziva mazita kuti pamba pana nhengi nanhengi. Mwana haasi kupaziva kuti pamba papi. Zviso zvevarume ava haasi kuzviziva. Anoti chiso chemunhu akaenda neni nechiso chemunhu akadzoka neni zvasiyana. Pachipo pambobuda makungwa ekuti munhu uyu ari kunzi ane girlfriend munzvimbo yakatora girosari. Vari mukati mekutsvaga ndopaifunda kunzi muri kupisa izvi, uyai pakati mutore mwana endai pakati. Saka iko zvinozvi rasara rabasa remapurisa kuti vanyatsoona kuti ndiani ari kuita basa iri. Ende akangwara ana kushandisa foni yake, akati foni yandiri kushandisa kutaura nemi haisi ndiyo inopinda mari, ndichaenda mushopu ndokuenda mushopu ndokutoshandisa shop foni yemunhu ane shopu kutora girosari. Right, paanga achikomunicata nevabereki vemwana, nhamba yaanga achishandisa ndeyake. Namba iyo haina ekokashi, haina zita. iko zvinoziva wakaifona dzimwe nguva inoita dzimwe nguva haite, asi nyaya iri mumaoko emapurisa. Regai chizonzwa kuti mapurisa kutsvakurudza kwavari kuita, kutsvaga kwavari kuita vachabata ani panyaya iyi. Zvakaoma. So tingati mwana akagara musango anga asingawanikwe kwenguva yakareba kubva musi wa16 achibva azowanika musi wa23. Pakaipa imasvingo Bikita Masvingo. Zimbabwe munoti kudini neichitoku Masvingo chatsudzurwa napapa Isabel. Mhuri yeZimbabwe yaitika pazuva ranhasi mukati meguta reAirport kunonzi kuOverspill. KuOverspill mhuri yeZimbabwe kune mukadzi akwanisa kubaya murume nebanga pazuva ranhasi achishandisa nzira yekuita banga rekukanda richibva ranocheka padumbu remurume, marume kusvika akutobuda matumbu anozomufukidza. Mukadzi achida kutiza, vanhu vakaita sei, vanhu vakamubata. Right, mukaenda paWhatsApp channel yedu munoona mukadzi uyu akatosungirirwa pamuti nevanhu vachimirira kuti mapurisa asvike. Anotaura iye achitaura kuti izvo imwe nzira inanzwa yekuti izvo yakafanana nedzimwe nyaya yaitikazi kuti mukadzi uyu anonzi iye pachake akakwereta mari. Akwereta mari kwaakakwereta mari ndofunga vanga vakuda mari. Mukadzi ndiye akakwereta mari. Murume wabaya murume wake. Okay. Achitori nevana murume wake. Okay. Saka mari yakudiwa akwanisa kuti kumurume ndafunga kuti nditengese midziyo yemumba ndikwanisa kudzorera mari. Murume anotaura mashoko ekuti imbomira sababa ndinoti apane zvinhu zvatingaona kuita. Saka ane chikwama chaazingi akabata, vanhu akatora chikwama chemurumere mukati mokunetsana imomo vanhu vanzwa iri noise vatozopesa kuzwa murume akuita sei akuchema. Saka iye anotaura mukadzi achiti mukunetsana kwedu murume uyu akambondibayawo nescrewdriver. Saka inini banga iri ndazoita kushandisa kuti zvekukanda ndio parasika chicheka zvototi ndanisingatozivi kuti ramucheka zvikaita sei ikoko nekuti ndangokanda uchete. Murume akuwara sei? Akuwara mudumbu zvototi matumbu achitomanikidzira kuda kubuda radzika kupinda mukati. Izvozvi amaiswa kuhospital but mapurisa vabva vabata vanhu vatabata munhu uyu vachibva fonera mapurisa chop mapurisa eAirport arakumira achibva asvika achibva atora musungwa ndio kunana constable kuenda mungaziva here kuti chikwereti changa chakakweretwa nomudzimai uyu changa chida kutengesa kamidziyo yemumba kuti adzosere chikwereti chemari haina mbobuda sereke papo ende midziyo yanga ida kutengeswa angada kutengeswa zvinhu zvakafanana nemaplates kuti adzosere chikwereti. Murume atotaura chimbomira nimboirawo mapindauko ende murume uyu ndimadzibaba vanotoshandira. Kochiko mambotaura mangoti turu nyaya yekubudiriro 1 ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndezviro zvakaitika ndezvekuti kubudiriro 1 kune mushandi wekambani inoona nezvemagetsi akabatwa nemagetsi. Mushure mekunge vatosvika nemotokari nzvimbo iyi makaitarisa itori netambo dzakadonha pasi dzemagetsi. Pane tambo dzibva dzadonha pasi kuda kuti tambo idzi dzakatodambuka chiva dzadonhera pasi. Saka pavakaenda vaine nzira yekuda kunogadzira, vakaenda vaine motokari dzekambani, vakapfeka mahovhorosi, vakaenda neladha kuda kuti vanhu vanga vakakwana panyaya yekuziva vanga vari vangani. Pakasvika vanhu ava vanga varipo 4. Okay. Vachibva vasvika 1 vachibva vatoturika ladha vachibva vatokwira ipapo. Vakwira ipapo vamwe vakazotaura vachiti isanga richiziva kuti magetsi aita sei adzima notabva kuofisi chine nyaya yekuzogadzira pano kuda kuti magetsi anisa on. Saka hatisi kutoziva kuti azoita magetsi on ndiani. Saka uyu pakakwira chiti achingosvika achingobata magetsi chete yobva arwara magetsi.
ende munhu angatori nebelt mu west riya rekuti kana kuri kuti wazokanganisa kutsika unodonha uchienda pasi. Saka kana iye zokanganisa kutsika angasingadonhe pasi chikonzero belt ranga ratokochekerwa pane imwe nzvimbo ipapo kuitira kuti kana kanganisa kutsika asadonhe pasi. Saka iye pakarohwa nemagetsi akabva atopinduka musoro kubhenda kuya pasi chikonzero belt yanga yakutomupresa kuti aende pai aende pasi. Saka akaramba akadaro kusvika nguva itasvika ende ndiro tine mapurisa kumabudiriro paakafonerwa nguva iyoyo mapurisa akabva asvika vakange vakutofonerawo fire brigade pabudo munokwanisa kusvika panapa here ndiye munozokwanisa kutaura nevanhu vekambani iyi. Asi nguva iyoyo vamwe vekambani iyi nemotokari dzavo dzanga dzakatomirira ipapo vachimirira kuti mutemo kana munhu achinge afa ari panzvimbo iyi achazobviswa sei. Sezvo mapurisa akanga asvika ndakatosiyawo mapurisa akutofonera fire brigade kuti isvike ipapo kuti ikwanise kukonfema ichitaura nevanhu vari kuofisi kuti madzima here magetsi zvechokwadi tikwanise kubvisa munhu nekuti yaizove hondo zvakare kuti vari kubvisawo zvakare kana magetsi asina kudzimwa vanhu vaipera kufa ipapo. Baba Isabel, tingati kudini vanhu havana kunyatso kucommunicata zvakanaka here ava vaigadzira nevanga vari kuofisi vaifana kudzima magetsi ndo achitaiti kuti nzira yavo yavanoshandisa kana vachigadzira magetsi vanoita sei nokuti uyu mwana womumba ivo vabva ikoko vachitaura unogadzira ndo vanoziva communication yavo vanosiya vadzima here kana kuti vaenda pane anosara achidzima here kana kuti vasvika panzvimbo vanofona kuti ndasvika chidzima here. Nokuti mwana womumba ndakazokwanisa kutaura zvakare nevamwe vagari vemunzvimbo vari apa vachitaura mashoko ekuti isusu panyaya dzemagetsi takutosha hatina 2 weeks kune mumwe zvakare arohwa magetsi nokuda kwemuti wakanga uchibatira patambo dzemagetsi. Saka iko zvinozvikana magetsi akurova ivo vanoshanda ikoko ko isu tiri kugara navo tinongojusa chete toshanda navo sei takutosha. Uyezve titori nemamwe mamessages akawanda evamwe vanhu vari kushevedzera vachiti ndine muti uri pamba pangu wandakaenda ndikati ndiri kukumbirawo muti uyu utemwe. Anoti ndasvika pakamani apa ndine akandidavira wandine nhamba naye wandinoziva akandiudza kuti manga musingazvizive here kuti mazuva ano tiri kuti isusu muti munozvitsvakira munhu anotema ega tozoya tichizoona kuti atema zvakanaka here. Nai Baba Isabel, ningateme muti uri padhuze netambo dzemagetsi hatizive titori nemameseji nevanhu vatori nenyaya idzi mune dzimwe nzvimbo dzakati dziri mukati meguta reHarare but kusiri kubudiriro. Ya zvakaoma. Chatinofanira kuita ndechekuti ngatitobata mutauriri wekambani inoona nezvemagetsi ichokwadi so that anouya pano ozotiudza kuti chii chiri kuitika anditi even tinozoti itsaona yakaitika nesoro but ngatiudzeka vanhu havazivi mashandiro avo chii chakaitika. Ndiani anofanira kudzima magetsi kuti munhu ozotanga kushanda chii chakaitika vanofanira kuzivisa mhuri yeZimbabwe. If pamba pane muti wareba uri kuguma patambo dzemagetsi toda kuti batsirwe kutema obva wati temai tinongozoona. Ndiani anozoona ni zvinhu zvese zviri pasi petambo dzemagetsi ndiani ane simba rekuzvibvisa. So regai katitsvage kuti ndiani achauya kuzotaura akamirira kakambani yemagetsi iyi Zimbabwe tiri kuti Baba Isabel news aigejo ipai mhuri yeZimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndekutsutsura kuti matima anawasiya nyika ino ende lishivedzera mukoma kepoto pane timu rakabada chimuti riri mukati menzvimbo inoshivedzera kuti mbare musika andiri kutaura mukoma kepoto magwejerini mavhenda vanenge vakabada chimuti kutaura kune kwatiri kuita kwacho vatori neambasadha wavo vakadamira pachimuti kwanzi hatichisire kuti ndechedu apo jaive nenge ichirwa nevamwe anonzi mai munya vanomuti dhafu mutumba asekuru pamadrinks kwanzi handichisire chimuti havatambiso vanotamba kutaura musadaro kwakutamba kwenyika ukoko kwakepi vanoti amai vatori ningajaivi ngekuti kasonga nonzi amai manje hamuzivi pane makombi anobva kuGlenville achipinda mudhorobha akanzi upcoming event mabatiro anenge akaitwa chimuti makombi iwayo. Baba Isabel ndakasarenda kudai akanzi Clarice upcoming event aiwa ichokwadi muri yeZimbabwe paka ngundu sekungundu chakamira sei ndakataura mari mazura muri yeZimbabwe ndinorenga sekureva kunoita mashoko ari mukati mebhaibheri kana vachireva kuti mari mazuru vari kutaura zvakaitika zuro zvichienda kumashure kunyange makuru akadarika nokuti hazvina deti kana zuva asi zvinenge zvakaitika kupi kumashure. Daniel hatisi saka ndiite sei marakaseko madzibaba simba chiremba the commander madzibaba Mateu madzibaba Mozi pamwe chine madzibaba Musa vari pamurewa kwachimuti takabada tichise madzibaba Mozi kanzizo ndakachibada chimuti ndakaenda kufugamira kudaiso ndakacherera kuti mbambiri kuti takaudza madzibaba Mozi akati tine yenyu yaya yamakambobata
vaibva ngeri shoko yaMwari ikaitika pamagamu apo Pagwanzura. pagwanzuro paye aiwa mota yakanga ikafira parodi ine munhu akanga achiti iye handisi kuenda kusvika mota yagadzirwa mainangarira Ndaiziva. ine mutara akazoonekwa ine gwembe rake madzibaba akazobuda achiita basa ravo aiwa kune zvakazobuda kumashure ivo vasi kuzviziva but tazviwana isusu mungatibata tinofamba nemirunga tuyembambiri vakapati amai vakafirwa nemurume vaine imba paruzevha yairwadza kutarisa marooms akawanda Vakanaka. vamwe vana vakaroorwa mwanakomana ndiye 1 asi anga akugara pake zvikanzi naamai ona mwanangu Ndiri ndega mese mundinogara nani parizevha ndingesamarojeri kwete chiuya tigare ndisina mukadzi wako apa wona une mwana mumwe chete gara pakona pandichigarapa ndikutanga kugara nese amai ndokuzoita boyfriend chatinoti chikomba asi mwana chinodzira ndesere kuti chikomba chaamai Ndibaba. mwanakomana aiona murume achipinda nokubuda mumba akazokwanise kuzvibvunza nokuti amai vake zera ravo rinokodzero kuita zvavada nokuti ndaamai Ndizvozvo. vadaro mukoma KB amai vakagara mwedzi 2-3 mukurume achipinda mumba nokubuda vachingopesana nemwana vachingoti mamuka sei makadii angasikabvunzi chikodzero hana chekuita pazviri Yes. amai vakazoshevedza muroora ndokushevedza mwanakomana wavo ndokushevedza muzukuru ndokupinda muimba yekutandarira zvikanzi vana vangu ndinoda kuda naye kugara kwataita muno tinofana kuti tizivane zuva nezuva tiri kuita besanwa pano mumwe anogona kungomuka akadona ndisingazive kuti ndiani pano regai tikuziviseni kukudziva kuti zvakamira sei mukati menguva mbeiti 10 ora vadaro mukoma KB zvikanzi naamai honai kambofu kunyama mwana wavo ndibhozho festival ari kuona baba vauri kuona ava ndivanyati zvamari vanyati kudaro ndozvo ndakati ndiwanawo vanondivaraidzi ndovave baba venyu hei muroora zvikanzi nemuroora netsika kwaanobva ndimadhuri kafana nokukuzivai baba muroora wacho kuti ndimadhuri ndichera Yes. akangwara ndokurova gushi baba vakati awa neniwana wangu Baba vanga vatoripo. vakaripo pairatidzwa vanhu varipo baba varipo amai varipo mwanakomana nemukadzi wake nemwana usikumana womwanakomana muzukuru Yes. kamuzukuru ndeshekudovakamakombo gada anyatongoti kuratidza kusimbisa basi alright mwanakomana akalinda zvinhu kwamai ndokubva abuda ndokuenda muvhileji maanogaramo kune munin'ina wamai vakazvikanzi mama inini ndine mashoko andibata itika kumboko handingati andibata nokuti hazvisi kundirwadza Okay. asi handisi kumakwanisa mama vashevedza munhu akadai so wandala kumba kuchigira achimuona ndofunga munozviziva pakatanga kutaura nezvemunhu iyoyo mwana akatanga kuseka nokuti akazviziva kuti mukoma wangu ndoziva kuti nemunhu vanofambidzana ndaudzwa ini nokuti munofanira kuti muti baba but ini shoko rokuti ndiri baba inini randiremera but respect nokukudza semunhu mukuru uyezve ndikuziva ndatamba namai vangu ndinogona kumukudza but handikwanisi kuvhura muromo ndichiti baba Hazviiti. amai vakati izvozvo iwewe naamai vako chiri kuita kuti urambe kana kuti ivo vadaro ndo vanochiziva ndikapindira ndakanganisa Yes. ndobva vanyarara asi amai vakanokwanisa kutaura nani nasisi wavo kuti mwana adaro zvikanzi wow handiri kutaura naye kana asikane izvozvo azvidza inini kuti zvondakasarudza kwaari azviite ngabve pano mwanakomana akatobva pamwe akarogara pamwe pakapa musasa paangabatsirwa nomwe munhu achigara kune rimwe dhorobha akabva kugara pamba ipapo akati inini bhecha ndibve pakuti ndiri baba kune munhu but respect nokumukudza ndinokudza samazuva ose taingosangana wani mwanakomana achibva aenda 2 months amai vari kugara nechikomba amai ndobva warwara ndobva asitoka roko negumbo zvatonhora but pane kashoko akakataurwa namai yekuti izvo mwana wangu chibva pano upenyu hwako hwese nenyaya kuti maramba kuti baba kuna baba ava usasvika pano ukangotsika pano chete ndikazofa Ngozi. Wandizvidza. Waramba kuti baba kumurume wandinofambidzana naye. amai vatanga kurwara mubatsire ndiye mwana uyu ari nokutora baba amai vachienda kuchipatara vamuka sei nokubikirwa nemuroora nokuti amai vari rwara Yes. munina wavo ndianga kuenda chinovabikira vadya here mwana kushevedzera kuti ndine mari dzandinadzo idzi oyi munopa amai ichatingada kuchipatara but iye asikwanisa kusvika ari kuti ndiri kusvika shoko nokuti ndikangotsika apa ndisatawirirana zveshuwa vakangozofa mhuri yangu inopera ingozi ndokubva patikataura nyaya iyi ndo patakagumira
kuti na sekuru atori na sekuru vachamudza zvokuita Zimbabwe regai ndikuudze zvamakatonga nezvamakataura zvakaonekwa zviri zvinokuti vana sekuru naamai ava vainzwa nyaya iyi vakaziva kuti ndeyavo. Alright, mwanakomana achibva aenda kuna sekuru ende paakaenda kuna sekuru akaperekedzwa nemuningira waamai ava. Amai vakasvika vachitaurawo nyaya iyi vachizadzisa kuti ndinoona sekuti mwana uyu akura ari kuomeserwa. Yes, kana asingazvidi haazvidi ende mwana uyu anogona kuita musha wake. Iko zvinozvo ari kutochema kutizvo ndiri kuda kuti amai vaende kuchipatara ndivape mari ndiri inini ndigwa kuchipinda muchipatara ndinawo inini ndichisvika pamapavo but ndiri kutya kuti shoko ravakataura kunyange ndikavarapisa iko zvinozvo vachadzoka zvakare vaamufi vachiti ndakanga ndakakuudza usatsike pamusha wako nokuti tiri kuona zvimwe zviri kuitika kubva kumashure. Saka ndoita sei ana sekuru ndokututana nedzimwe hama zvikanzi aiwazvo handei zvikanzi vanasikana hona uri kurwara but patasvika pana vatira titaure nyaya zvikanzi naamai ahorati uyai mangwana but mukira kuseni nokuti pane kwanoda kuenda. Alright, vanhu vakamukira pamba apa amai vasati vatomuka past 6 vapinda vachibva vagara mudining mwanakomana apinda vanasekuru vanokona kuita 4 kusanganisira nevanikina nevakoma vavo dare rakasvitara nosvika 13 vanhu vaungana kutaura nyaya. Amai vakazobuda mumba mavo vakaputira jira vakazvimoneredza jira kusiya musoro chete vakazvimonera kudai. Zvikanzi muri kunzwa chete zvikanzi regai ndigare ndakadai zoi kusenika ndakangana kuti ndini ndakanga ndati wenji kuseni ndofa agara muningira waamai ava ndokutanga sisi tauya nana bhuti baba vaamai ava vakafa iye hanzvadzi dzavo saka ndowana baba nyaya yatakataura yakauya nemwana ichi iko zvino zvimuri kurwara honai hamusi kunyatsogona kubata kana kubika muchakwanisi kufamba gombo rakatonhora kuti ude murumu mupinde muno zvatora nguva but mwana muinaye mwana ari kuti ari kutyika kusvika pano nenyaya dzakaitika kumashure dzakaita kuti abve pano ari kuti iye respect nokukudza baba vari pano anogona kuvaremekedza but chiri kukona kubuda muromo make kuti baba zvinova zvakaita kuti abve pano muchiti zvoramba kuti chii baba iko zvino zvimaakurwara kurwara kwamuri kuita honai munhu wacho uya akaita kuti mukutane nemwana kuti muzopa achiti baba haachisipo pano maamega akakutizai mwana kuti adzoke pano ari kutyika shoko ramakataura rokuti ukazotsika pamba apa ichave ngozi. Saka ndozvotaura mwana zvikanzi kudii zvikanzi izvo imimi pachenyu hamuna here mamwe mashoko amuinawo ndisati ndataura zvikanzi isu hatina mashoko tiri kuda kuti mashoko abve mativi maviri enyu apedza kudaro totaura tosiya imimi vanhu machinhwani ndana baba sekoro zvikanzi ho amai ndokutaka kusuma musodzi izvo amai pavabuda mumba mukoma KB havana kana chavakapfeka havana kana chavakasimira chavakasimira ndiro blanketi ravakafukira iroro amai vachibva vasumuka zvikanzi mukataura makasumuka here muchirwara zvikanzi regai ndisumuke ndokuda kuti asingada kusumuka pavakasumuka vachingonoti mirei vakazindamira pasofa ndokubva vadonedza blanketi ndokusara kwaite zvokudonedza kuti radonha rega zviya zvokuti ivo vadonedza blanketi rive ndokusara vari marisei vasina kana kupfeka kana chinhu chimwe chete kana kusunga bhandi amo mune hanzvadzi dzavo mune mwanakomana wavo mune muroora wavo vanhu 13 vanga vari mumba mwanakomana paakangoti ndokungoti paanga akagara B ndiye Sarai ndokudobva afa zvachose mwanakomana akaunza nyaya iya Zimbabwe akashaika ndati akafa. Regai ndikubatei muromo timbonzwa mashoko anotevera. Baba avo vanoda 49 years mujeri havana nyadzi ndinonzi baba Alicia ndiri kuno kukobulawayo 0713938538 0713938538. Hello zviri sei? Mushe kuze Harare. Harare kwakanaka kuri seko kwamuri? Aiwa Country Park kuri Bowere. Country Park ndiani wedu? Tichaona Makwerere. Tichaona Shuma Makwerere. Yeah. Ndangobatwa hangu nezviyo baba vateerera vanawe zvakaoma kanyemba mishongera handisi kuziva tichaona vana vakafirwa vototora advantage yekushungurudza vana kudaro yei chii zvakaoma ndiwe uri kupa mutongo mangwana kuna baba ava shamari kutongoyazo kutongovharira musosayati munhu akadaro hanyatsoziva noma ati mvura yakutanga kunaya kungokanda machiwerera nezoparana musadarozve
ayo ngagare nhubu dzakadaro zviwa kugare nhubu yakadaro munyika sha ngavagare muchitirongo imomo aiwa ngagare muchirongo imo zvinani zvinhu zvaitikono munhu muri momiramira kuti mwana aniswa kudaidai kuti nababa munenge nawo baba yes mwana wako mwana wako zvimwe mishonga ya zvakaoma ingoti tu